Munamato wekuvamba, munamato weSaturday, munamato weSabata. Ngatinamatei. Mwari Baba wedu, munotichengeta. Yamurai vose vari pakushaya, navari munhamu nomukuremerwa. Muvaropafadze vose vanyaradzwe. Baba, tarisai vose vanofamba, onisai ngoni dzenyu kuna vakasungwa. Muchengete avo vose vanorwara, nadzo chirikadzi, murere nherera. Ivai navo vose vakaraswa navakarasika, navakamanikwa navari kumanikidzwa. Vabatei nengoni dzenyu ava vanhu vose vari pakutambudzika. Tipeiwo tose ngoni dzenyu, tive tinoshanda pamwe chete nemi kuna vanoshaya. Amen. Ndinokugamuchirai paSabata, pazuva reSabata, zuva remugovera. Ndinovimba kuti mose muri kuva neSabata rakanaka, makazorora, kwose kwamuri kwakadzikama, kwakanyarara. Mwari ngaakuropafadzei, ngaakusimbisei mwoyo yenyu, ngaamutse mwoyo yenyu kuti ide shoko raMwari. Amen. Amen. Nhasi uno tiri kutaura pamusoro pemuranda waAbhurahama. Tichitarisawo kumagwaro, tinoonawo muranda waAbhurahama ari pana Genesis 24. Patiri kunyatsoda kunangana napo ndipo pavhesi 50 kusvika pavhesi 61. Nyaya yatiri kutaura nhasi yakananga nechidzidzo chekuvamba Sabata chatakaita zuro, chidzidzo pamusoro pemipiro. Zvikanzi mipiro inofanirwa kupuhwa nenguva. Zvino patave apa taakuchiudzwa kunzi mipiro, kana wapa mupiro, Mwari achakudzosera nechipo, achakusiyana maropafadzo. Zvikanzi kana waona maropafadzo iwawo, omweya wokurumidza waita zvaunenge watauriwa. Ngaparegedze kuva nechinhu chinokukanganisa panzira yako, uchinozadzisa zvinenge zvataurwa naMwari. Kana waona chiratidzo, wakakumbira chiratidzo, wakaona chiratidzo ibvo wakurumidza kuzadzisa izvo zvawakanga uchida kuita, nekuti Mwari akuzarurira, atokuudza kuti zvinhu zvauchaita zvichaendeka. Makanzwawo Erisha, zvida ndiErija, paakatumira muranda wake Gehazi netsvimbo kuti anorapa mwana wemukadzi uya, mukadzi mupfumi akanga afa. Akamuti, sunga chiuno chako, tora tsvimbo iyi, usataura nemunhu panzira, unomutsa mwana. Nyangwe zvake Gehazi akaenda akanga asina simba, akatadza kumutsa mwana. Apa tiri kuudzwa unzi kana wakumbira zvinhu, sunga chiuno, zvisunge nesimba, uite izvozvo zvaunenge wakumbira kuita. Wombosiyana nezvenyika, wombosiyana nehama dzako, wombosiyana neshamwari dzako, wombosiyana nemudzimai wako, womhanya uchinoita izvozvo zvawakumbira kuna Mwari. Pane vasina kunzwa chidzidzo chazuro, munofanirwa kutoenda ipapo munochinzwa kuti muzive kuti tiri kutaura chii nhasi uno. Yatendei pakuverenga kwamagwaro. Nhoroondo yamagwaro aya ndeyekuti Abhurahama paakanga ondofa, aona kuti mwanakomana wake haana mukadzi. Chinhu chinoda kuti muchinzwisise vanhu wedu. Hazvireve kuti Isaka akanga asina mukadzi, asi anonzi mukadzi waaida, mukadzi waidiwa nababa. Ndo zviri papo. Isaka wakanga watova ne75 years paakazofa Abhurahama. Saka ima mungati kumakore ake osaya, nyangwe nevanhu vakanga vagoroora vane mazera echidiki. Tichinzwa kunzi vanhu vanga kutoroora vari kuma 25, 26, 27, 28 panguva yana Abhurahama. Saka Isaka wakava nemakore matatu, akapetwa matatu kupfuura zera rokuroora. Naizvozvo hatingati anga asina mukadzi. Asi uyu mukadzi wakasarudzwa
kunze ave chinhu chakabva kuna Mwari. Urikuzviona, chinhu chakabva kuna Mwari, chinhu chakakumbirwa nani? NaAbhurahama. Abhurahama akatokumbira kuna Mwari kuti ngaave munhu werudzi rwangu ndiyananise mhuri yandakasiya, mhiri kwerwizi, hama dzangu navana vangu vari munyika ino vachazozvarwa kuna Isaka, vachazozvarwa nevakanga vatozvarwa kare. Nekuti munonzwa kunzi paakaita vana nemukadzi wake uya wechitatu, ndinoti wechitatu nokuti kubva panani? Pana Sarai kwakauya Haga amai vaIshmaeri, kwakazouya Ketura wandiri kureva ndiKetura. Zvikanzi vana vake vose vaKetura akavatumidzira kumabvazuva kwaakanga abva, kunyika dzekumabvazuva. Ari kuita sei? Ari kunoti vayanane nehama dzake dzaakasiya iko, vagare pakati pehama dzavo. Asi vana vechipikirwa ngavarambe vari kuno mhiri kwerwizi, kumaendazuva, kumadokero, munyika yeKenani, nyika yavaFiristia navaAmori. Ndo kwakanotorwawo Ribheka kubva kuimba yani yaBhetueri naRabhani. Saka mukuenda ikoko, Abhurahama wakanga watopikisa muranda wake mukuru akati, uya pana upike kuti uchanotorera mwanakomana wangu mukadzi kubva kune vanhu vekwangu. Zvikanzi isa ruoko rwako pasi pechidya changu. Akapika. Zvikanzi Mwari nengirozi dzaMwari wangu dzichakutungamirira. Saka muranda uya nokutendawo Mwari wani waishe wake, nokuti muranda iye wakangodzingiswawo pamwe chete nani? NaAbhurahama nani zvakare naIshmaeri pazuva rimwe chete. Saka akanga ari muranda wokutenda. Akaenda achitenda Mwari waAbhurahama kuti amutungamirire. Muranda uyu akakumbira chiratidzo chekuti paanosvika panyika yataurwa naAbhurahama akaona achakumbira chiratidzo. Zvikanzi akanosvika pari patsime akakumbira chiratidzo chekuti munhu anenge auya, musikana anenge auya nechi akatakura kana kuti hari kana kuti chii chekucheresa mvura, akamukumbira mvura achamupawo mvura yekumwa, uyezve achapa kungamera dzaakanga anadzo iye asina kumukumbira. Chaaingoda kumukumbira chete kuti mvura yekuti amwe. Saka izvozvo zvakaitika zvose ndo kusangana kwaakaita naRebheka. Asi chinzwai zvinozoitika pamberi. Zvikanzi Rabhani naBhetueri vakapindura vakati, izvi zvinhu zvinobva kuna Jehovha. Apa tiri kunzwa kuti akanga atorondedzera kuti kufamba kwake kwose akanga atungamirwa naMwari, uye zvaakanga akatarira kuna Mwari zvakanga zvaiitika, zvakanga zvazadzikiswa. Nechiratidzo chaakanga akumbira chakanga chaiitika. Imozongoverengawo zvine chapter ino, kwete yose zvayo. Munongotangira ipapo pekunzi Abhurahama akatumira muranda wake kuti anotsvagira mwanakomana wake mukadzi. Kanzi zvinhu zvose zvakanga akatarisira zvakanga zvatoitika. Saka pakanga pasisina chekumirira, nekuti zvinhu zvaJehovha zvinoda kuitwa nenguva. Ndopatakati mipiro ngairegedze kuita sei? Ingadyiwe zuva rekutanga, zuva repiri, asi zuva retatu inenge yaora. Ndakati zuva retatu unenge woita sei? Wozvidza Jehovha. Kana wazvidza Jehovha, wazvidza Kristu, wazvidza Mweya Mutsvene, wamhura Mwari nemweya mutsvene naIshe wedu Jesu Kristu. Hausisina mugove muumambo hwokudenga. Saka wakafanirwa kubviswa pavanhu. Uyezve kana riri shoko ramunenge mapuwa naJehovha rinoda kubva ranzi rifambiswe panguva iyoyo. Ndakakupai mufananidzo wemuprofita. Kuti muprofita anoudzwa zvinhu ari kumba kwake, otozomirira zuva raanotoenda kukereke kuti anotaura chiprofita chake chiya. Asi hazvifanirwa kunge zvakadaro, zvokuti nyange akaudzwa musi iyoyo anotombotanga atombopetura ndebvu dzake, omboporisha zuda rake, ombotaurira kuti mudzimai wake amwainire gemenzi, ozoenda kukereke ari presentable, ozonotaura chimeseji iya. Meseji inobva kuna Mwari haidi kudaro. Enda kuti paunenge wangoiwana wobva wangoitumira. Mazuva ano tava nemafoni, saka hazvinetse kuti utumire vanhu vose. Vanenge vasina mumafoni vachazvinzwawo kubva pane mafoni, nekuti chiprofita chaMwari chinoda kuitwa nenguva. Chiprofita chaMwari chinoora, chinobviswa mweya. Kana nguva yakatarwa yaita se yapera. Saka ava vakaziva kuti chinhu chabva kuna Mwari, vakati hatingachinonotse ichi. Kana tikaedza kuchinonotsa chinhu ichi tinenge totovhiringa zvinhu. Ivo vakatotendawo kuti zvokwadi zvinhu izvi zvaitwa naMwari.
isusu hatina chatinotaura pamusoro pacho. Chinzwai zvavanotaura pavhesi 50. Isu hatina chinhu chatingataura kwauri chakaipa kana chakanaka. Hoyu Rabheka mutore uende, uye ngaave mukadzi womwanakomana watenzi wako, sokutungamirirwa kwawaitwa nani? naJehovha. Madzibaba ari kutaura, Rabhani naBhetueri. Havana kuda kudhileya zvabva kuna Mwari. Ngazviitwe zvabva kuna Mwari. Makanzwawo Maria achitaura nengirozi achiti Mwari ngaaite kuda kwake. Handina chandinoreva pamusoro pezvinhu zvose zvamataura, kuti nyangwe ndiri mhandara ndichava nemimba pakazvarwa namwana ini ndisingazive murume. Hapafanirwa kunge pane madelays pane zvinhu zvinenge zvaitwa naMwari. Zvikanzi muranda waAbhurahama akati anzwa zvavakataura akakotama pasi pamberi paJehovha. Muranda waAbhurahama anogokotama pamberi paJehovha sei iye achitaura naBhetueri naRabhani? Hongu, nyangwe ari kukotama pamberi paBhetueri naRabhani ari kuziva kuti chimwari ari pano, nekuti zvinhu zvataurwa navanhu izvi havangadai vasina kuzvitaura kana vasina Mwari. Dai vari vamwe vanhu vakatoti aiwa hazviite kuti tingokutumira iko chitenda unotora mwanakomana wacho auye kuno, asikotora mwana iyeye agoenda naye. Kana kuti uende unotora Abhurahama wacho muye naye kuno, muzotora mukadzi wenyu muze. Kana kuti regedza timboitira pati, timboita muchato. Muri kuzvinzwa kazvo? Dai pakanga pasina Mwari zvinhu zvose zvingadai zvakataura. Kanzi muranda waAbhurahama akati anzwa zvavakataura akakotama pasi pamberi paJehovha. Ipapo muranda akabudisa goridhe nezvishongo zvesirivha nenguo dzokufuka akazvipa kuna Rebheka, uye akapawo zvipo zvomutengo mukuru kuhanzvadzi yake nokuna mai vake. Amen. Kare kare handikavi maipa mombe kana kuti zvimwe zvinhu zvekurakidza kuti maakutora mukadzi, maipa roora. Nyange zvazvo mazuva ano kuchangopuhwa roora kwese kwese, nekuti zvinonzi vasikana vari kuroorwa vacho vaita sei? Vanyanya kuchipa, zvekutoti vakomana vacho vanenge vachiroora vanenge vachitonzi chiiko? Zvikanzi ava vane zvivindi ava, zvekuti vari kutora vasikana ava vachiita vakadzi vavo. Zvokwadi ndokuipa kwaita nyika yatinogara. Mweya yeuroyi nehuhure yobata simba. Mweya yengirozi dzakawa yava kubata simba mukati menyika. Kuteura uropa kwawandisa, urombwa hwawandisa, vanhu havasina mwoyo. Nyangwe navatungamiriri vatinavo makavasiya vakadaro, muchanzwa kuti vakatengesa nyika yose. Hapachisina, hamuchina nyika. Ndokubata kwaita mweya wehurombwa, uroye, kuteura ropa, kushayiwa hanya. Nekuti zvinhu izvi hazvingoitwa chete, zvinopedzisira zvakubatai pfungwa. Imi makanzwa kunzi hanzi vatagwirei pavaida chigaro chemuCentral Committee, zvikanzi vakatenga vanhu vose vemuHarare. Kutengwa ZANU-PF yose yemuHarare, kutengwa zvayo. Zvino imi muchave neruvimbo here neZANU-PF imwe chete iyoyo, kuti ndiyo vanhu vangakutungamirirei? Havangakutengesei here? Havangatengese nyika yenyu here? Makazongofuma mumwe musi makunzi chibudai munyika yedu takaitengai. Uore hwakadaro hatihude. Hazvingatomboita. Kana vatagwirei vacho vanofanirwa kutombosuspendwa 2 years 3 years kubva mubato, nokuti vauya nehuore. Nyika haitengwe. Tinoda muZANU-PF vanhu vakarurama, varume vakakwana, kwete mhengera mumusha, kwete vana vengirozi dzakawa. Havana hanya nechinwa. Muri kuzvinzwa kaizvo? Zvino muranda waAbhurahama wakabudisa pfuma iyi, zvipo zvokupa kuna aniko? Kuna Jehovha. Izvi zvipo zviri kupuhwa kuna Jehovha musazviona kunge zviri kupuhwa kuna Rebheka, kana kuna mai vake, kana kuhanzvadzi dzaRebheka, kana kuna baba vaRebheka, kuna Bhetueri. Kwete kwete, zvipo zviri kupuhwa kuna Jehovha zvokutenda pamusoro pechipo chaapuhwa. Chipo chaapuhwa ichi chikuru kupfuura zvipo zvose zvaari kupa izvi. Asi mazuva ano hongu munoendesa zvenyu roora rekuti mushaine, asi munyatsoziva kuti dzimwe nguva munokwanisa kunge muri kutambisa mari. Zvangu zveshow off chete, nekuti dzimwe nguva vanhu vacho vamunenge muchiroora vanenge vakaita sei? Vakachipa kupfuura zvinhu zvamuri kuendesa. Mangwana anongofuma akutambira imwe nyowani.
wotokwinya, nokuti akanga nyimo aita sei, havangarara. Zvikanzi ipapo iye navarume vakanga vanaye vakadya vakanwa uye vakararapo usiku uhwo. Akatamuka mangwana akati, ndiregei hangu ndichienda kuna tenzi wangu. Muri kuzvinzwa kati? Zvikanzi haana kuchizomira, angoti kana usiku huno hwapfuura, chinhu chandichafumira kuita mangwana ndichikudzokera kunyika yekwangu. Nyangwe vanhu ava vandibata zvakanaka, vandibata sokubata kwavaizoita Abhurahama, dai iye anga auya pachake. Handisi pano kuti ndinakirwe, asi ndiri kuitira pano, ndiri pano kuti ndiite zvandaudzwa naMwari. Naizvozvo ndichingomuka, zuva richibuda, ndichadzokera kunyika yangu, kuna tenzi wangu, nechipo ichi chandapuwa chomukadzi, kuti ndinochipa mwanakomana watenzi wangu. Haana kuda kunonoka. Izuva rechipiri. Imi muri kutoona, takada kutarisa mahours dzimwe nguva totoona kuti pakanga pasina kutokwana kana 1 day chairo. Asi zuva rechipiri, nekuti akasvika pane chiedza, wakubva pane chiedza. Pane miverengero yamunoita mazuva ekuita sei, ekunatswa. Pane manambers aMwari akakosha. Imi ndoda kuti musare muchifunga pamusoro pawo, kuti kana zvichinzi 3 days, kana kuti number 3 yakakosha chi, ko number 7 yakakosha chi, number 10 yakakosha chi, number 12 yakakosha chi. Imi mongozvifungirawo pachenyu, monyora pasi zvamunenge muchifunga. Shoko raunenge wapuwa naMwari, chipo ichocho chekuti waudzwa, ingave profesi, kana kuti uri kuverenga magwaro paya unenge uchinamata, wonzwa inzwi richiuya mauri. Dzimwe nguva hariuye seinzwi chairo, asi pfungwa dzako dzinozarurwa nemweya musvene, woona zvinoshamisa zviri kubuda mushoko imomo. Kurumidza wazvinyora pasi uchiri kurangarira, nekuti wakazoda kuzomira mazuva 2-3 uchaisa napako, chinhu chinenge chaora. Pane nzira yekunamata, nzira yandakakudzidzisai yezvinhu zvitatu zviya, asi pane nzira yemuteuro waIshe wedu Jesu Kristu. Pane vanoiziva, vakanzwa ndichimboidzidzisa, ndichirondedzera chimwe nechimwe nezvachinoreva. Ndizvo ndiri kutaura. Nekuti muteuro waIshe wedu Jesu Kristu haungori muteuro chete nje, inzirawo yekutoverenga Bhaibheri nayo kuti tikurumidze tarinzwisisa. Zvenyu zvekuti munopedza makore muchingoparidzirwa nemufundisi mumwe cheteyo, muchidziisa mabhenji muri muchechi, hakuzi kururama kuna Mwari. Mwari anoda kuti vanhu vakurumidza vadzidza, vagobuda vachinoparidza shoko. Ndo musenzekete watakasiyirwa naIshe wedu Jesu Kristu. Haana kuti vaKristu zadzai makereke. Aiwa, zvakanaka kuendawo kukereke, asi mamwe mazuva aya uri kuita basa rani? RaIshe wedu Jesu Kristu. Muri kuvanzwa kapo? Ndichazokutsanangurirai zvangu zvinoreva manambers aya, ndichazokutsanangurirai zvangu munyengetero waIshe, the Lord's Prayer. Ndichazokutsanangurirai zvangu kuti zvinoshanda sei, asi pari nhasi hatingokwanisai kupedza izvi chete. Haana kupedza nguva, akatoona kuti mumazuva 2 ndatononokerwa, ndakufanirwa kuita chinhu chandatumirwa naJehovha. Kanzi asi hanzvadzi yake namai vake ndiani uyu? NdiRabhani kawo. Vakapindura vakati, regai musikana agare nesu mazuva angaita kana 10, ipapo mungazoenda henyu. Ehe, dzimwe nguva Satani anouya nenzira dzakasiyana siyana. Anokuudza kuti chimboita izvi, chimboita zvemhuri, chimboita zvemudzimai wako, chimboita zvebasa, kana kuti chimbomira utange wapedza kuita zvauri kuita, wozofunga pamusoro pazvo nokuzvinyora pasi. Imwewo nguva kwete, ita chiripo ipocho. Nyange zvako wakanga uchida kupa mipiro 10, asi kana watongozarurirwa saizvozvo mukuverenga nomukunamata, ibva wanyora pasi. Semunhu akanga akangwara, munhu aitya Mwari, akabva ati kwavari pavhesi 56, musandirambidza sezvo zvino Jehovha akandipa kubudirira parwendo rwangu. Ndiregei hangu ndiende kuna tenzi wangu. Amen. Ndiregedzei zvangu ndiite zvandaudzwa naJehovha wangu. Musaedze kundidhileya, musaedze kundivharidzira. Pirai mwoyo yenyu kuna Jehovha. Pirai mwoyo yenyu kuzvinhu zvaJehovha. Muzive kuti ndizvo zvinokosha kupfuura pane zvimwe zvinhu zvose. Nguva yekuita zvenyika izere, asi nguva yaJehovha inoda kungoitwa panguva iyoyo. Zvikanzi ipapo vakati, regai tidane musikana timubvunze nezvazvo. Saka vakadana Rebheka vakamubvunza vakati, uchaenda here nomurume uyu? Iye akati, ndichaenda. Saka vakaendesa hanzvadzi yavo Rebheka pamwe chete nomureri wake nomuranda waAbhurahama navanhu vake.
Amen. Shoko raMwari haridi kudhilewa. Apa muri kutoudzwa kunzi kana rabva kuna Mwari. Musafunga kuti Mwari achakupai mukana wokuti haiwa mozozviita zvenyu rimwe zuva. Kana atongokudurirai ruzivo nohungwaru, zivai kuti imi muri behind time, muri kumashure. Ane zvizhinji zvaarida kukudzidzisai zvakawanda zvoupenyu huno zvinokonesena imi navana venyu. Saka kana muchidhileya, muri kupa Satani mukana, nekuti hapana chinhu chakadaro chinomboitika Satani asingazivi. Hapana munhu anombosvika pana Mwari Satani oregedza kuziva kuti pane munhu abva kuna Mwari kana kuti amboenda kuna Mwari. Muri kuzvinzwa? Anokurumidza atumidzira mweya yakaipa. Ima mutomboiona kunge mweya yakaipa, munenge muchiona kunge zvinhu zvakanaka, vanhu vari kuedza kukuitirai zvakanaka, asi kwete madhimoni anenge achitoshanda pavari. Nyangwe vakakuisirai raisi, vakakuisirai makeke pamberi, vakakuisirai waini, vakati chimbofarai zvenyu, mozosimudzira. Zivai kuti dzimwe nguva, zivai kuti kazhinji kwete dzimwe nguva ndi Satani ari kushanda. Kana watumirwa basa raMwari, kurumidza wariita, kurumidza wapedza nazvo. Kana pane chinhu, because munoziva zvinoitika ndezvokuti kana Mwari akuzarurira so, dzimwe nguva pane zvimwe zvinhu zvausingatonzwisisa iwewe, zvauchada kukumbirira futi kuti unzwisise. Uyu unenge utori mukana waunenge wavhurirwa wokunzi udzamiswe pazivo yako yezvinhu zvaMwari. Iwe uchakanganwa zvino, nekuti hausiri mweya. Paunenge wakuda kuzviita unenge usiri mweya. Wakuda kuzviita zvako mazuva 3 apfuura, chinhu chaora ichi. Hausiri mumweya, hauchanyatsoziva kuti shoko ranga rabva kuna Mwari rakanga rakamira sei. At least wakambozvinyora, wakazvitseketudza, wakafungisisa pamusoro pazvo. Nyangwe nemibvunzo yako uchainyora pasi, ugonamatawo pamusoro pazvo. Uyezve zvose zvabva kuna Mwari uchazvinyora pasi, ugozozvitarisa futi. Aya maropafadzo kare. Zvakafanana nokugamuchira chipo. Wakambochisiya pachinenge chiri, vamwana uya vakatora. Verse 60, uye vakaropafadza Rabheka vakati, iwe hanzvadzi yedu, uye mai wavazhinji vave zviuru nezviuru, vana vako ngavatore masuo avavengi vavo. Amen. Izvo hazvinei nekuita nezvinotaurwa navaIsraeri zviyazvo. Hazviri zviro zvazvinoreva. Makada kutora shoko iroro riri direct, munenge muchitorasika. Zviri kutaura kuti pachipo chawabuditsa ichi, zvawangoziva izvo zvishoma kupfuura zvichatevera, zvakahwandiswa pasi pechipo chawapuwa ichi. Chipo chawapuwa ichi chine zvibereko, chichabudisa zvakawanda. Musazvinonokera, zvinotorwa navavengi. Kana makazvinonokera, Satani anoita mukana, anokanda zvibinga mupinyi panzira yenyu, mukarashikirwa namaropafadzo. Kana marashikirwa namaropafadzo iwawo, nekuti hamuna kuita zvinhu zvenguva, zvinhu zveumambo, muri varanda vaMwari, munenge muchitumwa kunoita basa, imi moregedza kuita nemazvo, mazvizani Mwari pachake. Maisa umambo padhenja. Saka Mwari angaite basa rei nemi kana muchipota muchimuisa padhenja? Hazvakafanira here kuti akupanishei kana kuti akurashei? Ndo pamunozwa shoko reri kunzi unenge waita zvinhu izvi, unenge wadya chipo mushure memazuva 3, anofanirwa kubviswa pavanhu vake. Anofanirwa kudimurwa kubva paungano yaIsraeri. Anofanirwa kubudiswa muumambo hwokudenga. Itai zvinhu zvenyu nenguva, nekuti Mwari ari kurakidzai pane upfumi. Mwari ari kukuzarurirai pane upfumi. Upfumi ihwohwo ndewe kuti umambo hwake husimbiswe. Zvino makati kana mazarurirwa upfumi, moregedza vavengi vachitora. Mawikeni akaumambo hwekudenga. Hamuna kukosha kuna Mwari, hamuna kumukoshesa, saka iye haangakukoshesai, achakudimurai kubva kwaari. Hama vadiwa, batisisa chawapiwa. Kana vakuru venyu vaitaura kuti chawawana batisa, midzimu haipekai kaviri. Zvikanzi sango rinopawo waita sei? Waneta. Rangarirai zvinhu izvi. Kana Mwari akakupai, batisisai chinhu ichocho. Musanonoke kuekta kana kuita zvataurwa naMwari. Musanonoke kudzamisa pfungwa dzenyu pazvinhu zvamazarurirwa nemweya mutsvene.
nekuti mamhura mweya mutsvene, mamhura Mwari, mazvidza Ishe wedu Jesu Kristu, mazvibvisa paumambo hwekudenga. Haiwa hama dzangu, ivai nesabata rakanaka, ivai nesabata rerugare noutsvene, muve nemufaro. Sabata rinouya, sabata rinopfuura. Modzokera mumishando yenyu zvakanaka, muchishanda muri pamalevels. Shandai muri pamalevels, ibvai mumavhiki enyu muri pamalevels. Muri kuzvinzwa here? Simbaradzwai mumalevels. Makanyanya kudzika munorashika. Ndichataura zvangu pamusoro pekuti sei muchifanirwa kuchengetedza sabata nesande. Zvinhu zviviri zvakasiyana. Chinoitwa sabata hachisicho chinoitwa sande. Chinoitwa sande handicho chinoitwa Saturday. Asi Mwari ngaakukomborerei, akuropafadze, akutungamirire pavhiki riri pamberi penyu, akukomborerei, akuropafadzei. Hama dzangu, chisarai zvenyu, tozoonana pavhiki rinotevera. Amen. Amen.